Vazhinji vedu, tinongozofunga kufamba kana tawirwa nedambudziko. Asi, maiziva here kuti chero pasina jambwa kana dambudziko. Pachivanhu chedu tinokurudzirwa kufamba kusuma vadzimu vedu. Chero upenyu huri kuendeka with everything in place. Tinokurudzirwa kusuma vari nyika dzimu. Tichitenda kuchengetwa nekutungamirirwa pane zvese zvatinoita. This is what happened one day in 2021 when Ambuya Shoko, who also happens to be a traditional musician, left her house with her band members to appease vadzimu at a certain place in the Damview area of Chitungwiza. They wanted to seek guidance, wisdom, and intercession from the ancestors on a music project they were working on. However, the unexpected happened. Tashika panzvimbo huru neuchapupu hwatafambira pano nehombarume dzinova magwenyambira angu mumisambo semuimbi ari kusimukawo asi ndichimba nziyo dzechinyakare dzimwe dzamunoti tradition. Patasvika pano apa Sekuru ava vamawoyo vanga vana makore gumbo raremara vasingafambe zuva ratakanga tarihesa taita rehesa lenzeyo yokutanga inonzi musango saina zvakaita kuti tiuye kunzvimbo ino yati yatinouya chingonamata izere chero mapostori chero anoda kupinda kumbononyengetera anoda kuti tinopinda munzvimbo ino takasununguka tichidi tichinyengetera tichikumbira todzokera zvedu kudzimba. Saka ndakavaudza vazukuru ava kuti zvino taita rehearsal zvakwana. Mari yokubhendi ndabhuka, yo kustudio ndabhuka. Tinoenda zuva rakati. Ndokubva ndanzi inini hamuendi, ndaiudzwa nenyika dzimu. Inotaura nomutauro wayo wakavanda, waMwari usingaridzi mhere, unongonzwa kuti pane zvandinoudzwa. Endai kusango neboka rako. Rese, muende munotanga masuma kusango, mugotunga mirirwa, nemidzimu yenyu mese, yakabatana, tichibva tauya kuno. Saka nyaya chaiyo yomongo yatinayo, ndodzokera pairi kuti hombarume yakanga isingafambi. Mumusoro mangu makaramba muchivira kuti zvino ndodini, ndikaramba tichingodzi, endai tichakutungamirirai. Saka hombarume ini navamwe takanga tiri 7 kana kuti 8 nokuti bhendi rangu ranga richine vanhu 11 nguva iyoyo vaindibatsira ngoti tivumbe bhendi nziyo dzokutanga including manager tanga tiri 11 in total. Saka ndiri kufamba nevamwe kumberi mudzimai uyu wamaona auya kuti azoitinesa ndiye akanga achifamba nasekuru Leonard Mawoyo achivasesedza. Takasvika pano, regai ndigure nepadiki, takasvika pano apa na 8 o'clock. Mvura yainaya vasikuru. Pasi ari machaku, ndofunga munoiziva mvura ya 2021. Tatisina choice kunze kwokuti tiuye kuzosuma. Asi chishamiso chakaitika kubva tichibva kumba, pataifamba panga pasinganayi. Takafamba nzira ava vachisesedzwa 2 hours idzodzo kusvika kwedu kuno. Pataifamba nzira yacho mvura yanga isinganayi. Zvino isu tiri kumberi katinogona kufamba, tamira pamhiri apo. Ndopa takati tatisvike panzvimbo iyoyo taona vamwe vedu vari kure iye murandakadzi uyu, Mbuya Marumbei nasekuru Leonard. Tavamirira. Zvino vakarasikawo kuti tavepi nokuti kwanga kwasviba. Uku kwanga kuchinaya kakati tsvete tsvete kusviba. Hatisi kuonana. Vabva varasika vakudza norumhiri. Takutocha isunana sekuru vasande namafoni. Taona voivo kafoni kavo kanoti taitai hezvo vari kurumhiri varasika umu mumadhaka mavari kufamba. Iye uyu wegumbo makumbo ari kunyura kudai. Pamwe unotora nguva kuti achibudisa mumadhaka gumbo riya ranyura rinorwadza.
Kusikataba wana tavadewe zera uya ikuno, tiri kuno. Baba vanzwa inzi. Nopa wachewuka nukuchuya kwa tiri. Asu zunogo nakungezwa katora kana 30 minutes. Asparipa nupokuti uchingo famba ne wanenda 10 minutes waini wasika pa tiri. Tasuka pano, panu mbopano hapa. Tulikuda kuenda kuna unyani chaiko chaiko kuruizi. Asipano paka zara pasi kuyambukika. Nopa taona dombora munoona iri. Nikati wazukuru, ngatitono nepa dombo iru. Ndopa tatonona padombo iri. Ramuri kuona ravana madaka rakatoti kure ikusika huko. Apo pasaidi paro apo panga pane gwenzi. Gwenzi rakaita seriri kana mchiri kuona mriri kushure kwa natateguru kwa nasekuru. Panga pane gwenzi iro zidombo heri. Rikungone kwa novayaro dombo rakati diba mukati memvura mvura. Ari mapopopo kubva kumusoro kuenda huko. Ndikati atinongo tono na ipapa nguva ya pera enda pambukiki ava vane gumba vakwanzi kuyambuka rwizi uri. Ndapedza kukonsulta nyika dzimu kana kuti kukumikidza nyaya yedu kunyika dzimu. Vazukuru pakaitika munana unotyisa pano. Ndiri pakati ndava pakati napakati pokudeketa nyika dzimu. Kumusoro kwedu uko imvura yega akasvika apa iri kupopoma iri kupopomedza. Pasi pemvura pakanzika vachapupura avo vari pano kwakanzika vanhu vainzika kuti vanhu vechikuru vachembera varume nevakadzi vaimba rumbo rwatisingagoni kubata kuti rai ameno ava vari ini hangu semunhu aitungamira basa kuda vamwe vachabata kuti rumbo rwaiimbwa ndorupi vakabva vachiimba asi vari pasi pemvura. Ngoma dzichidandaurwa zvinotapira uye zvinonakidza. Mbira dzichirohwa. Hosho dzichirohwa. Mipururu nemiridzo zvichinzwika kuti zvainakidza. Vari kuuya asi vari pasi pemvura. Vari kutouya nesimba asi vari mberi kwavo vari kubhukucha. Vari kurova mvura zvamoziva kuti zvinoita vana vedu vesimini zviya bacha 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 bacha. Izvozvo zvinowanga uri mutsindo waityisa. Zvinovava kutya kwokutizira ava voshaya kuti vasuduruke vavande mugwenzi gwenzi rinobaya. Kuti vava vatize vachipinda mvura mvura ndomuna vanhu vacho. Kuti vadzokere uko kurutivi uko ndokunopwa zvinobva. Kunze kwokuti vauye pana gogo vakasumuka yewe gumbo kuda waiva munanawo kuti uyu ava kurapiwa gumbo. Vakasumuka gumbo rikaita sokunonzi harirwadzi vachiuya kuuya muzasi mambuya shoko. Ndikavadzikamisa vakadzivo ndizvozvo ndikati aiwa vasikuru musatya. Ndobva ndaombera ndakatarisa mvura zvichidandaura zvakadaro asi ndakaita chivi ndichandisingazive kuti chakabvepi tikaridza mpururu nemheterwa. Ndikati atichiendai vasikuru munana vatavinga pano mukuru ndokuti tichiti nyamwe nyamwe kusimuka. Leonard Mawoyo akasimuka navamwe tichisimuka tikashamisika tese. Akafamba Leonard Mawoyo, 1-2, 1-2. Tikati Mawoyo, jamba tione. Kana kumbori zika chavazi. Leonard, aka jamba, mzukuru wangu. Tikati meduwe, inganyi kazi miri kokani. Mazvita marapa muzukuru pasina kwenzi nokuda kwokuombera chetere laimadzibaba namadzitateguru. This is Sekuru Mawoyo and his friend Sekuru Sande.
They are renowned mbira players. Magwenya mbira, anem kuru mbira. At some point, they worked with Ambuya Madube and Ambuya Stella Chiweshe, and now they are working with Ambuya Shoko. Sekuru Mawoyo had been struggling with his right leg for years, but on this same day, he was supposed to be with others on the journey to appease Vadzimu. However, Sekuru Mawoyo braved his hurting leg and heavy rains, not knowing that it was the very day he was going to meet his fate. They got a bureau of farmers, sure, and they need to go and they farm. Did you farm? Ah, good so mean and a good so mean. Kuzonata Zuska Guno was right to 2 hours. The Tishuka Pana party. So I told her an ambulance. Tasuka Pano, Ellen Guayam Vuda, Ellen Vure Yerera, Abapampanichi Wizab, Tangataka Garabadu Buri, Ravatara Gogui. Ah, Tasuka Gogo, I won't be right at you and Chao Chi. Ah, Tripa got to watch it at you and Chao Takataka Guns from Goma Gurida. It didn't run a chakura Tibetan Gamazgui. I am Bida Goma. Ah, Tati Gare Gare, Takataka Guns go Mururu. No, Tawana ah go go pedza ukumbirira kwawo chichi chizwanza vazukuru chiyaitite se tichienda hedu basa raita se rafam vada sumuka ditonzwa gumborera riyata se arijarwadza ngakutofamba ngakutofamba ona kutojambo makoronga yangari umomo ma kutona kumberi kokwa kutota mute kunze kwakutochena kuti ngwe hakusina madhaka. Kuya kwatata akachitofamba madhaka asi takuenda kuti afamba maita ngo mahoma so mangosara nemunyoro tikatoshamisa tikashamisa kuti zvii zviri kuitika gumbo rangu inini ranga rato nemakura anenge mashana richiingwe tange kunenge kutetena kutange mune chinhu chiri kufamba imomo kutange kutetena kwekwe ndozvaraita nekuti ndada kusungwa kuti ndifambe zvindairwadziwa. Saka ndaingova ndiri munhu aingodzomina dzomina kufamba kwangu kwaingu iri kungongodzomina dzomina kubva kwandakaita kumufa kwose kuya panapa ndaingodzomina asi ndazobva panapa ndopakapera gumbo asi rakaikupera makore mashanu rakaperera pano. Saka nyanya kuti katyamadza apa maitira akaita kuti takanzwawo mukati memvura muchibuda mbira muchibuda mazwa ibude imomo mune magubugubugubugubu. Shakati kuti chamisa bhozi mutangasa taita tasatambosangana nechitiko chakadai saka shakashamisa chaizvo tikabvunza gogo kuti kuchitiko ichichi gogo ndopakatara tino tadairwa navadzimu kuti tavhenekerwa nzira kuti change tichifamba zvakanaka mubasa remusic iro riri. Yes, just like that, Sekuru Mawoyo's leg was healed. He went back home on his feet, and up to today, his leg doesn't hurt. Stranger than fiction. This is Madii Mambofamba on NRTV. We have been tracing the story of Sekuru Mawoyo, whose leg was healed on his mission to appease ancestral spirits.
This is the place everything took place. A place of strange happenings. Kunyanyapa takatanga kuya ipapo tichizosuma kuti tirikuda kufamba rwendo kunotsikisa rumboro. Kakutanga inini ndakasanda mbonzwa kuziva kuti mumvura munobuda mhururu ne zvibvi chese zvangasvitorwa nevamwe vangu ndakasanda mbozviona. Asi musiwo ndakatoshamisika zvinzwa zvichiitika. Tikazoshamisika futizve nechimwe chiitiko chechipiri chekuti sekuru patakauya nawo tichifamba vanga vari munhu iye achisatogona kutofamba zvekuti pamwe pacho vaitombofamba vachizorora munzira. Asi takudzokera havana hatina patakazorora vanga vava kutonyatsofamba zvakanaka. Nzvimbo ino inzvimbo inoyera isingade vanhu vanotaura zvinhu zvakasiyana siyana kana kungotsiura tsiura zvaunenge waona mumasango uchifamba. Iyi nzvimbo yekutiwo kana une zvao kana wafambira kuzoita nhoro dzako unofanira kufambirazve nhoro dzako. Zvimwe zvaunenge waona zviri zvemusango hazvitaurwi kana kutsiurwa nezvazvo. Izvozvo zvakatakaona ipapapapa zvekuti mairira mvurawo maive nezvinhu zvinorira zvinodai ndopatakaona kuti mvura inokosha. Kuna vanhu ndosaka tichiuya notonho takauya kuno kuzonotonhodzwa kumvura kuno. Saka ini ndadzidzo chidzidzo chekuziva kuti mvura inokwanisa kutonhodza sekutonhora kwakaita gumbo rangu rakatonhodzwa nemvura. Nekuti pakatakauya panapa apaive nemvura pese apakazarapa. Saka takatoisa makumbo edu mumvura gumbo rangu irori ranga riri mvura iri ranga riri mumvura. Asi pakazotanga kurira ngoma ko nekudai so takabudisa makumbo edu nekutya kuti chii chakuita sei chakuitika. Asi ndokuponawo kwandakatoita nemvura. Mvura inokosha. It is the place where Ambuya Shoko hears voices from the underworld giving her lines for her songs. Ambuya vanoudzwa zvekunyora nevari nyika dzimu. Kutsikisa kwangu mimanzi neunyori huri mandiri nechipo chiri mandiri chipo chinenge chakabva kumadzitateguru kunyika dzimu. Ndinotonzwa kuti vandipa rumbo urwu rworudzi rwakati ndibaba vangu, vandipa rumbo rwokuti ndisekuru vangu baba vababa. Asi handivazive kuda vakafa kuma 1920 chakuti handivazive. Rumbo rwokuti ndarupiwa naamai vangu. Mai vangu vakashaya musi wa 3 March 2011. Asi ndinotonzwa kuti rumbo urwu ndarupiwa namai. Vazukuru ndinotonzwa kuti rumbo urwu ndarupiwa nevokumvura madzitateguru okumvura. Amava kungorerutsa rurimi muchingoti njuzu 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 njuzu. Isi tinoti vokudope vokumisi vokumvura. Tinoremekedza nokuti tinoziva kuti pane chokwadi chakakwana chomusiki chiripo. Saka ndinotonzwa kuti inziyo yechirungu ndaipiwa nemhepo yabva kumvura. Handipiwe rumbo ndakarara, ndinopiwa rumbo ndakasvunura. Saka chimbo chokutanga chaicho hachisi chakatanga kutsukiswa ndimusango saina. Asi chokutanga chaicho hachisi musango saina. Chinoimbwa chichiita sokuti chinganzi zita racho ndimarujata. Asi icho ndi usafamba oga zita racho. Chiri mualbum rokutanga rinonzi Seriousness of Purpose. Ndozita realbum rokutanga. Kuti Seriousness of Purpose izita randakapiwa futi. Ndakapiwa nemepo yababa vangu kuti ndipe zita iroro realbum. Chimbo ichi ndakachipiwa ndiri musango ndichitsvaga huni nebheura ndakanga ndatengeswa nababa vangu kuhope. Ndikaritenga live bheura iroro ririko kumba. Isanhu ndoti bheura sanhu hombe. 3 years after Sekuru Mawoyo was healed, Ambuya Shoko found herself back to the same place on another mission. Before she even got there, she was shown something else. Zvino ndofamba ndofamba ndosvika pano muchana ndichisvika pamepu iyi inova ndiyo chinangwa chaicho chatafambira. Ndinondoti kuda kundotsika pamepu iyi ndobva gumbo rangu radzokera shure ndichita somunhu avhunduka kuita semunhu
ndingafananza sokuti kuda onzwa sokuti uri kudika tsika dacha onzwa kuti kana raivi kana chi onzwa sokuti kuda ndichatsika chinhu chikati chikashatika kuti khaka saka ndinouruka ndodzokera kumashure kudai ndinofunga kuti ndakatsika pakati pemwepo asi ndakatisvetu ndikadzokera kumashure ndokuti aso kuti ndangokotamiswa musoro kuti nditarise pasi asi handina kudzwa kuti tarisa mepi pasi ndakangoita semunhu amanikidzwa kukota makudai saka gumbo rangu riri pano apa ndinoti ino mepi yezimbabwe zvairi mepi yezimbabwe ndati kuti handisi kuona zvakanaka nurino rutivi ndadzoka ndafuratira kumabvazuva kuno ndatarisa ndakadai ndati imepu iyi ndadzoka ndauya kuno ndatarisa ndakadai ndaona imepu yezimbabwe chaiyo chaiyo saka ndakadiduka ndikadai ndikarombera ndakatarisa kunobva zuva ndikangotenda nemashoko maviri kuti ndatenda shoko rananga ndanzwa ndariona asi handizivi kuti chiga chamataura chinoreva chii ndipo pandinoti ndichiita nhano ndichibva apa ndichiti fambei ndokuona umwe mufananidzo mufananidzo uyu wamuchaona ndoumwe zvakare wataona uku wakangofanana neuyu uyu wakangofanana neuyu asi ndakaonazve kuti ndikati ko zvauri uyu mufananidzo uri kumusoro wareveiko uyu ndotarisa futi uyu uno uyu mufananidzo uyu ndotarisa ndoti inini mufananidzo inenge inyika here dzakavakidzana dzezimbabwe saka ndobva apo ndoenda hangu kuya ndoenda ndonokumbira ndoenda ndonoita miteuro yedu ndapedza miteuro yangu asi ikoko kumuteuro ikoko ndakakumbira chikumbiro chinoti inzwi ramandiudza ndariona kanyika yezimbabwe ndikaombera asi chindibvumirai kuti nditore mufananidzo uyu nokuti chiga chamandiratidza chapindirana nekuti ndanga ndichienda kunotenda chiga chenyika chokudemba nokuchema kuti vauyi vakauya kutipamba ngavatibvisirewo masankishini zvino zvazvaita kubatana apa ndapiwa nyika zvabatana nechimbo zvoreva kuti chinhu chimwe chete chinditenderai kuti nditore mufananidzo wacho ndigoisa kuvakuru vokubasa kwangu ndobva ndangoombera hangu ka saka ndobva ndasimuka pandaiteura ndichidzoka ndobva ndachingamidzwa nemepu yechipiri iri pano iyi hatidi kuvakidzira tinoda kungoibudisa zvairi sezvairi saka ndakanyatsokuiona kuti ba kana kuri kuti iyo yanga yakaita kamutunhami kudai apa sezvakangoita yokutanga asi zvisinei vana venyika muzivi venyika yenyu muzivi vechimiro chakaita nyika yenyu andei kugata andei